vakamusunga vakamuvharira usiku hwese mupolice cell just to teach her a lesson. But chavasina kuziva ndechekuti something was already inside. Ladies and gentlemen, welcome back to Slick Media TV pano pa Zim Untold Stories. Pandinokupakurira nyaya dzinotyisa, nyaya dzisingabelieviki, nyaya dzinonetsa kuti unzwise kuti dzakatika zvamashow here kana kuti hadzina yet dzakatoitika zvemachokwadi, asi difference iripo ndekuti dzakashaya akadzitaura. My name is Slick Nelkwan. Kana iri first time yako kuuya panapa, ndokumbira kuti usakanganwe kusiya waita se wasubscribe, like nekushare. So nyaya iyi yakaitika kubhindura after vaitaka kunetsana neshamwari yake, vakanetsana over nyaya yefoni. Foni yakashayika, foni yashayika, yakazowanikwa later iri kuHarare. Then friend paakadiscover kuti aona foni iyi, akabva adecide kuti no man, mapurisa munhu wamamasunga wewe chiregedzai kumureleasa nhasi, let her spend zuva rese usiku hwese ari muchitokisi. I just want to teach her a lesson. But haana kunge aziva kuti usiku uhu watumira shamwari yake kuti anorara ari kumaseu uchange huri usiku hwakaomarara. Handisina kupedza nguva yakawandisa, rega ndikusiyei muchinyatsoteerera ichinyatsotaurwa nemwene wayo kuti nyaya iyi yakafamba sei, seifamba. Nyaya yangu yakamira yakadai. Ndakanetsana neshamwari yangu over a phone, saka pakaitika misunderstanding. Ndoti hapanatika misunderstanding such, but inyaya yekutongorwadziwawo chichi handitoona. Ndobva ndaitorwa neCID, ndobva ndaendeswa Central, ndobva ndanzi foni ngaiwe. Saka yaifanira kutumirwa the following morning yechinobva kuHarare kwatanga ndaikanganwa, yakawanikwa. Yes, ndobva systems kana yaya ati ndofanira kuvharirwa just to teach me a lesson nguzuwo zvemashamwari. Ndatonzi achienda kumba unoziva naye foni yacho mangwana chii, ndobva ndanzi hauchaenda, takutokuvharira, wakutorara, wakutonhorera museo. Was like, what the hell? Ndobva ndatonzi mafingerprints panodhadha, handizvonzi ndakunovharirwa ma7. Amen. Saka ufishi ndatiro nemwana wangu akachiri mudiki ipapo. Ndobva mwana akasara kumba, ndobva ndati nemajiji nemwana zvikanza zvina basa kumbanga museo. Ndobva ndavharirwa kumacells, saka ndandiri 1 female. Ndapinzwa muchigedhi chemufenzi memwe, ndatovhurirwa door, ndapinzwa memwe vakavhara door ravo. Ufishi kwangu akutodoka, ndobva zvikanzi nemupurisa tinoziva toita vanoita hanzi ameno yavanota kucheka vasungwa around midnight kuti varimo here. Ndofunga ivo vanoziva kuti pane zvinoitika kumacells kwavo, because tisati enda kumacells mapurisa anga ari ukoko kucharge office, ukabva vatanga kuti uchazviona ikokweyo, ameno ndinozvionerawo. Ndobva ndatovati nini weduwe musati semusadaro chichi. Saka I thought kuti maybe vari kuita zvekujokawo zvekuseka, vasi vanozviziva kuti kuri wanted. Antowana. So ndaenda kwekuya ndavharirwa, ndobva ndagara. Time dzafamba kwadoka ka, ndagara memwe. Saka ndatanga kunzwa varume vangu vari pane 3 macell, pane 3 macell. Yepakati yange isina vanhu, then yekutanga kundo kwangu nemafesi vanga uri varume vakawanda. Ndakunzwika kutaura chichi, vanga vakavharirwa ikoko neni ndiri 1 ndiri kusaidi uko. Saka ivavo ndo vaichondivaraidza, waona.
uchinzwa vanhu vachitaura nyaya ikoko vachitaura vachiseka vachidii, then pavakazongobatwa nehope vese vavarara. That's when everything started. Ndatanga kunzwa kuti kunge ndiri kufamba, kunge ndiri kunyeredzwa, kunge ndiri kubatwa vamashodas umwa. Tobva ndarova deso zvokuti kunge uri kutekenyedzwa nechinhu, ndiri kufamba nemasvosve. Ndoti kunge ndarova chinhu zvokuti pakurova kwandaita akadai anga ari masvosve ndaifanira kumawana pasi kana kuti ndaifa ameno nga kuine kamwedziwo saka I couldn't sleep nehasha dzandinadzo dzezenogumba kana ndaita nekurwadziswa kana ndaita nabhururu vangu. Just then I noticed malights emota ichitofamba ichiuya direction yangu. Mota iri kutodarika, at least pari kudarikwa nemota. Utona malights utonzwa sound yemota ichidarika yoenda nemaside pesi yawo. The first one yadarika yaenda. The second one yabva nekumashure yabva yadarika ichikwidza musoro. Utona malights emota kuti utolaita museo wobva adarika wokwidza woenda. Ndakangoti wameno mota dziri kudarikawo. Panguva yachona handina kufunga zvakawanda, handitoona. And then afterwards ndobva ndanzwa musaidi meseo kunzwa mafootsteps ga kufamba kako, munhu ari kutofamba ari kutonga kutenderera seo. Ndakuti pamwe mupurisa uya aita sei ari kungofamba, vari kungochekawo, vari kutowo mapatrols avanhu vanenge vachingotarisawo area. Saka patotanga pane concrete munhu ari kutofamba nemuslab ari kutoenda kutotenderera uenda. Ndakuti mapurisa achona anongofamba anongotenderera chitenderera. Padarika kamupurisa uya adarika aenda. Ine ndirimo ndakagara, hope dzikuramba kuuya. Ndakagara ndakapiwa 2 mablankets ndobva ndagara. Kutochimafuga kaunenge uchigara zvakawanda kuti amwe anombofugwa nevanhu vakaita seichi anofuga. Ndakangogara paipai, hope hadzisi kubata. Ndinzwe kwakukukuridza huku ngejongwe. Ndakati patinongokukuridza kusati kwachena sei. Kukurigorigwa ndati kwakutoedza but it cannot, because ndapinda muno handina nguva yakareba. Ndagara paipai. Ndinzwe mota yadzoka futi. Malights yera sei. Unonzwa sound yemota malights yera sei yadarika yaenda. Anongoti wameno. Saka yaidarika after kana kuti some time yodarika yoenda. Pasina nguva futi yakawandisa ndobva ndanzwa vanhu vari kutonga vari kutaura. Pakutonga pari kutovhurwa tape paseri peseo. Patovhurwa tape yemvura, mabhaketsi chururu mvura. Tonzwa vanhu vari kutaura. Vatonga vari kuchera mvura. Varume nevakadzi vari kutaura nyaya dziri kutotsvaka. Ndakati habheta ndaita sei ndawana vanhu vari kundivaraidzawo, at least vari kuchera mvura sika kwakuedza, because mazuva ayo mvura yaita seyaiinetsa. Ndakati pamwe menowo vanogara mudzimba dzemapurisa vemukembe vaya vari kuchera mvura vanenge vamukira, vamwe vangodainwa mabasa, vari kuchera mvura pavabvirira kucherapo. Ini mupfungwa mangu havisi kuridha kuti zvii ndiri kutongotova vanhu vari kundivaraidza, vari kutaura nyaya, vanhu votoseka votaura nyaya. Vanhu ivava vari kuchera mvura. Ameno pavacherera nyaya dziri kutsva. Vari kuchera mvura, mota yobva yati malights yobva yaenda. Inini mumusoro mangu hapana chandiri kumbofunga. Ini ndiri kuti at least ndawanawo zvinhu zviri kundivaraidza muno museo. Varume vakachiziva rara, ndiri hwanoku ndakanyarara. Papaya hope ndokuzongobata.
sezvokuti ndangofunga kuti hope dzekuseni dzinozongokubaka. But chakazondinetsa ndechekuti ndabatwa nehope kudaro right kwakuedza. Mupurisa waya akazouya vavadedzera atokinura gedhi vapinda vari 2 vavanokera kuvarume ningi vadedzerwa vachibuda panze vachibuda panze vachiita zvavanoita hamene maroko hamene zvavanenge vachidededza mazita paya vabuda vadzokera vatobuda vakatombobuda vakamira panze ndobva yamubva tonokera urime here bva ndati ndirimo mbva vavhura bva ndichibuda mbva ndabuda hapana chiri kunetsa iri ndikati hapana chichichi iripo ini ndichanetsi kana indoita sei ndine vanhu vari kundivaraidza vari kutaura kavari kuseri saka that time vanhu vaya vakabva vangonyarara zvaizvo zvokuti hazvina kupinda mupfungwa zvisizvozvo ndizvingebheo kuti vanhu vaya vanyarara kana kuti vaita sei ndobva ndadzokera museumba ndaita sei seumba rabva ralokwa ndobva vadzokera mumapurisa aya zvokuti vazoya midnight kana vashati hazvina kuya musoro seizvozvozvo unotonge wadzima idziswozvo. That very moment vanhu vaimvura mvura yatanga kuda sei kuvhurwa futi panze panangoto hamene ndobva ndashongera sei ndobva ndagara paya ndozobatwa nehope. In the morning kwaedza ndobva vazoya mbva vaita sei mbva vativhurira futi zvikanza maunzirwa chikafu chichi saka that's when my mom came and my sisters actually they came and kuzondoona vakutondibvunza kuti naiwe ko chii chaitika watoti vanga udzwa kuti ndasungwa watwata vandava explain so but vakati are you okay ndakati yes I'm fine takamira pafenzi ivo vanenge vari kunze uke ndiri mukati ndiri kutodya chikafu changu vakutoti are you okay ndakati ndarara ndichivaraidzika chichichi kuseri kweseo kunechi kune vanhu vanga vachitochera mvura kuseni watu kwakunoedza vanhu vanga vachichera mvura ndovanga tombovaraidza at least ndandati sei ndakufeelawo kuti kune vanhuwo ndasisabhweka nezvinotodaro. That very moment mwana wangu inini ndobva ti gogo ndoita sei toita wait ndobva toti chimene tendere newe kuseri kwefenzi uko kuseri kweseo saka unotendera nekufenzi inini hakuna asi kupinda mupfungwa seizvozvo zvanditi kuti kune zhamboyo kando vanhu vanga vachifamba kudii hazvisi kupinda mupfungwa ndobva vatenderera mbva vanomuitisa weti ndobva vadzoka havana kundiudza anything anditi pavakadzoka apa vakangonditi alright chichi rega toti mapepa ako akasike kuitwa wanzi uri kufanira kuenda kukoti bva ndati alright iripo handina chandikasuspecta ndakabva ndangoita sendadzokera hangu museu mbva ndatovharirwa around 11 ndobva ndabudidzwa zvakandisakuti sei zvakuenda kukoti. That very moment havana kwavakaenda vanhu vekumba kwedu vakaramba varipo patakabuda chienda kukoti vakatotanga kuenda kukoti ndiyo mbva vanogara kukoti ndobva ndazoteera kane mupurisa paipachi tasvika kwekuya mbva ndatosvika yataurwa nyaya yangu ndobva aitonga nyaya atongoseka wakati izi nyaya ikai I don't even know why vanga vavharirwa watoti they gave vakatonditi it's fine nyaya yako taona yakadai asi kukuvharira vetakaziva nezuro dewo kanzi wakavharirwa mumasikati tikatongokuti enda kumba because hapana nyaya. Time dzandakabuda ipapo mama tabuda mukoti katamira kunze kwegeti tamirira transport kuti tiende kumba. That's when my mom said vanga vatombodiscassa nevamwe vese ava kuti uyu haasi pana udzokera because kwaitika ati aona zvakati. That's when she said unomboziva here kuti paungochitaura kuti kuseri uku kune tepi shishishishi hakuna tepi vandati hakuna tepi ndobva ndati ndavaexplainera but so mota yadaiso vanhu sakabva varamba variziva ini ndikuexplainawo kanzi wakaona chiiwe
wainzwa chii ndaexplain ndakaona mota dzedu malights emota dzedu arika chine paside pesewa padzitoenda dzichindovheneka dzichienda uko light remota raitopinda mukati mudarika rutesiroenda then kuseri uko kwaita sese then paseri apa pane vanhu vaitofamba vachitenderera checheche. Panguva iyoyo hapana akada kukomenta. Everyone kept quiet. Papa mama was like, unoziva kuti kuseri kwemasales hakuna tepi ende dzimba from masales dziri kure zvekuti munhu akavhara tepi aumbobva wakazvinzwa. Ndabva ndachita nharo ndikati hazviite paseri pachitotenge tepi echinakatsamirana nemasales ndo pana chitonzwa vanhu vachase vachivhura matepi vachichera mvura vachitaura nyaya varumwe nevakadzi vachitoseka nyaya dzaitotsva. Ndobva no its fine hadii kunyepera pakuna chiriko. Kuseri kwemasales uko kune makofini anoshandiswa esimbi aya erata anoshandiswa kujugweresa kana kutiwisa zvitunha handiti vanhu vakaita maaccidents vanoiswa imomo chichiisa ndo zvanga zviriko zvakapela ndosvika mudenga. At that moment hana yangu yakarova ndobva ndatanga kudedera ndakatovati but this is what happened so ndazomuka kuseni ndikatarisa matunhu endinyerekedza kudi I saw nothing basi ndakapindwa nechando ndakapindwa nekutya soko kuti that's when I said kuti telling myself kuti saka mapurisa aya right wezi pandakabuda kumasales ukanditi ndakabva ndatoenda ndakavati of which handirautaura navo mapurisa pamoment iyoyo. I went home handiti ndasvika kumba kuti ndibude panze I couldn't because I was traumatized and I was filled with fear. Ndandisingakwanisi kurara ndakadzima light ndarara on panze ndechi munhu akayozondiona. I remember this guy, a close friend of mine, panguva yacho iyoyo guy akayozondiona kumba ndobva ndaperekedza kusvika pagedhi. That was around past 6 kuti ndidzokere ndega mumba kwanga ndikarima. Ndakatomudza ndakati ndiri kukumbira uniperekedza pado ndiri kutya bhozi ndandamudza ndo zvandakaona uko ndo zvandakanzwa pado nokumba kanditi chisososo ndobva aniperekedza dzokamba. Saka ndakatomboita 1 week ndisingabude ndega panze ndichitya rima ndaitya zai ndakabatikana like hey. So after that zvinosvika zvipera ndabva azouya this guy ndobva ndamti wangu ndikumbe muperekedzo police ndira kunatsonoona kuti zvandakaexperiensa ndizvo here. Patakadzokera kucentral pandakaona pachidarika nemota pandainzwa mota ichiuya hapana kana road hapana kana pekuti mota inobva uko kuchidarika nepaside pesewo ichienda semalaizi zvandaiona inini hapana zvikadaro. Tendera kuseri kwemasales kunodaiso kuseri uko I saw those things zvimukofini izvozvo zvakapailana kudaro. Distance hakuna kana tape hakuna kana distance yekune dzimba nekubva pane masales ndakamerera unozonopindwa nechando so kumerera woziva kuti musaidi masales vaitonge mune slab mandainzwa mutsindo ichiti gigigi mane matombo ekuti munhu aishamananga ichiti shwa shwa. That's when I realized kuti no I wasn't alone. Masales police ane zvibhuku the place is wanted. Ndakazoenda ndikanofesa mapurisa aya ndikavati veduwe munozoti musapinde muchidaro zvandakaexperiensa. You said something maitoziva ende munotoziva kuti ndo zviripo. You gave me a hint of which I did not say and now she believe.
but ndozviriko kune zvipoko. Ndobva havana kuda kukomenda, vakangotarisana ndobva vatongonyarara. Ndakavati zvakaoma. Saka I believe. Saka ndikazonzwa vamwe vachitaura kuti Chika, ndinozvinzwisisa. Those things are there and they live amongst us. Zvinogara nesu, zvinogara muarea, mumaneighborhoods edu, everywhere. They are there, maspirits iwayo, they haunt us. Even though tisina kumatadzira kana tisinaita sei, but those spirits, they live. So this is what I went through. Ladies and gentlemen, zvakaoma, zvinotyisa. Uri iwe ungadai wakaita sei? Let me know what you think in the comment section. Unozoramba here? Panozoramba pane hukama hwakanaka here iwe neshamwari yako, kana kuti ushamwari unenge watovharana kuita such an experience yakadai so? Ko imagine the trauma. Wakutoudzwa kunzi aiwa kunhu kwawaitaura kuti uku kwanga kune vanhu hakuna kana vanhu. Uchitenderera uchinoona so unoona ndo zvimakofini zviya zvinovigiswa zvinotakuriswa mumitumbi yevanhu vanenge vafa mumaaccident, vamwe vanenge vazviuraya mudzimba. Hama dzangu zvakaoma kutaurirwa unyemwa sembari dzekumusana. Anyway, tinongoti kana une nyaya dzako dzaunoda kushare nemhuri yeZimbabwe, usakanganwe kundibata pa 0777 448 050 0777 448 050. Usakanganwe kusa like, kushare nekukomenta so that zvinoramba zvichienda kuvanhu vakawanda. My name is Slick Milkon. Until next time, I am out.